Hello people, and welcome back again. Bazim Reality ITV, Bizolami ngu DJ Sparks. Tsipana patobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Toyana dzopana patidzi kurukura tichionesana. Nasi ndadzokera zvekare kuchechi kwa Prophet Kuda kwashe Jose kwandaona mashura nezviratidzo panoda a miracle yandishamisa. Murume muri kuona apa asingori murume atisingaziye. Munhu watinoziva this time anonzi mukoma Semu wairidza madrums na mukoma aiwa namudhara tuku kuti zoti namukoma tuku manje zvizobude namudhara tuku so vakaita stroke kuruoko rwekusaidi kuleft zvokuti vangwasagoni kuridza kana anything saka wazoenda kwa Prophet Kuda kwashe Jose vachibva vanamatirwa then ruoko vatanga kupora ipapo vanhu vazhinji vanowanzoshamisika kuti no vanhu vatengwa vanhu vaita sei this time mucelebrity munhu watogara achitoziva masecos mwatagara achitoziva kuti ndinhenge uyu saka nawo dati muone zvaitika miracle maitikira yaita sandichaplaya video yacho panapa mobva mariona then mumakomenda kuti mariona sei asi before usandapinda panyaya izvizere kana pachinge paina namabusinesses avo vada kumaketa panapa zimu reality ITV vakasununga kundibata panapa dzinenge dzichifamba pasasapo 0774 045235 kuri kwachiko nebusiness yako une anything chodati makete panapa pazimu reality ITV unongotibata panamba dzikubuda futi pazasipo papo dziripo. So for now, play it kuti wagwan. Man of God, tinamukoma Semu Mataure vairidzira Oliver Mutukudzi drums. Is here, man of God. Vakastroke at the left side reruoko rwavo munhu waMwari. Vauya pano vachitenda kuti Mwari wenyu anovaporesa. I want to ask, matikudini pastor? Tinamukoma Semu Mataure vairidzira Oliver Mutukudzi drums. Popular musician, Mr. Semu Mataure, who used to play drums for the late Oliver Mutukudzi. Vakastroke at the left hand munhu waMwari. Saka vasakwanisi kunyatsokuridza madrums nekuda kwestroke yakavabata kuruoko rwavo. So he cannot continue playing his drums. Can you stand? You can come. Mukasumuke ndaikune profit. Which side the stroke? Left side. The left side. Saka mchakwanisa kuridza madrums. He cannot play his drums. Makatanga kuridza kare madrums. Pane vanovaziva? Yes. Vanovaziva nda. Okay. That's very good. Saka mchakwanisa kuridza madrums because of stroke. So he's unable to play drums because of the stroke. For how long were you at this stroke? 5 years now. 5 years now. Yes. For the Okay. last 5 years, Close your eyes. he's unable to use his left side because of the stroke. Are we still here? Tichiri pano here. Should we close now? Tiri pano. I can see you are thinking back to school. Don't worry, we are about to close very soon so that you prepare your children. Tiri kuona kuti makufunga nyaya dzebheki to school. Pane ane vana vake vada kunamatirwa vasina kuchikoro. I'm going to pray for your children, right? Vana vachanamatirwa nomuprofita. Ngavange vatopa, ngavange vari padhuze nembereki. I'm going to pray for them. Vachanamatirwa. Thank you. I pray for you in the name of Jesus. Prophet is praying for our brother. In the name of Jesus. He had a stroke, left side. His desire is to play drums again. In the name of Jesus. Be free right now. In Jesus' mighty name, I command the hand to be healed from stroke. In the name of Jesus Christ. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Try to do this. Again. You now can flex the fingers. Again. Now movement in the fingers. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Crying.
Wombera maoko kuna Jesu, kuna Jesu. Church, you can do better. You Mukona kuti munhu akuchemera apa guys. Mukuzviona here guys kana musikuzviona. Bozi zvinhu zvinoitika ka zvichinge zvaitika kuna vanhu musingazivi. Moti wataura kuEpwethi. Wataura kuEpwethi one. Ko izvi pachena zvemunhu watoziva iri dzamadrums. Kaufunga kuti kunyepa kuti madrums edonda malive show. Amdira tuku. Otomuona munhu iyeyu achirova madrums. Atoti bo. Roko rwake rwakasina kwanisa kuti adaiwo. Rwakaramba rwakangostroka paramba rwakadaiwo. Saka pane pakaipa. Anenge ane ma1 ngatimbo tinyatsoonesana. Pane pakaipa guys. Uchingo aya. Avanonzi prophet kuda kwashe Jose ava guys. Vane ma1. Kana uchinge mune matambudziko amene munofanira mbosvika kuwa wabhadharisa it's free. Wanamatira kunzvimbo yeCity Sports Center. Munofanira mbosvika mombozvionera omega. Jesus. Wombera maoko kuna Jesu, kuna Jesu. Church, you can do better, you can do better. Celebrate the King of Glory. Thank you, Jesus. So you couldn't play drums because of Brother that is hand, crying. right? Yes. Jesus says, "Use your hand from today." Mwari vaporesa ruoko rwenyu. Mwari vabvisa stroke yose. Nezita raJesu. You are free. Some of the mama kusatomboridza madrums. Want to hear this? Mama kusatomboridza madrums. You Sure. are able to play drums. To this again. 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 Now he Again. can move his fingers. You couldn't do this. He couldn't do it. Let us before. hear. Mama sikazikwanisa here. Mama sikazikwanisa. He couldn't move his Can do fingers this? before Again. using his left hand. His left-handed stroke. Look what is. Now you can see. He's now moving his fingers. using Again. the left hand. Good. And then my drums. Mungo ti- ding, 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 ding. Jesu, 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 Jesu. Celebrate. Hallelujah. Give glory to Jesus. Thank you, Jesus. You can do better for Jesus. Thank you, Jesus. Unogona kungosimuka, unogona kungosimuka. Takamirira mkoma semo vachiridza madrums. Unogona kungosimuka pauri ipapo. Oh my God, it's overwhelming. Mighty wenyu Jehovah. Mighty wenyu Jehovah. Mighty wenyu Mwariwe. Unoporesa vanorwara. Unoporesa vanorwara. This man is saying he could no longer play drums because of stroke of the left side. Kutamba madrums because vanonyaya yestroke. Saka kuriza kwakuvanetsa. For how long you couldn't do what you are doing right now? 5 years. 5 years. Yes, 5 years. Makore mashanu. Zvamuri kuita zvamama kusazvigona izvo. Ndandatomubvumira kuzoridza izvozvo. Mama tombomira kuridza. For 5 years. Stopped playing drums for 5 years because of the stroke. Glory to Jesus. This is amazing. Say, the Lord has healed you completely. Mwari vakuponesa. You are free from today. Zvachose. I command that stroke to leave you totally. In Jesus' mighty name. Haidzoki zvakare. Amen. Give glory to Jesus. Uya ananzi prophet kuda kwashe Jose hatina zera naye. Zera naye ndiye hatisina. Saka guys, ndofunga maona zvikuitika isi tingoripo pakukuudzai zvinenge zvichiitika. Ino vanhu vazhinji vanoshamsika, vanhu vazhinji vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Tikunyeperwa, ndezvefeki, chichi patorwa vanhu kuEpwethi. Amati mndaratorwa kupi guys? Munhu watinoziya, celebrate agarichiziya. Saka guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, musatadze, musakanganwe, musatadze, musatye.
So guys, don't forget to follow me on Facebook page rangu rakanzi DJ Sparks ZW. Then ikachungochitonera ku YouTube, please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV. But before start to follow our DJ Sparks, start to follow our pages here. Please follow Jesus Christ. Saishe na mponesi upenyo wako. Saishe na mponesi upenyo wako. Tsvaga Jesu achawanika. Otherwise for now, I am out. Out.